Profita Jeremiah chapter 22. That we gave verse 29. Verse 29. Iwe nyika, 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 inzwa inzwi raJehovha. Amen. Atindi kuna Profita Mika. Profita Mika. Profita Mika tudakulenga chapter 1. Chapter 1. Verse 2. Verse 2. Inzwai imi marudzi avanhu, imi mose, terera iwe nyika, nezvose zvirimo. Ishe Jehovha ngaakupupurirei, iye Ishe ari mutemberi yake tsvene. Amen. Sio kupafadza shoko ravo. Amen. Tigare basi. Praise the Lord. Tinotenda Mwari nekutichengeta nekutipa mukana uno nenguva ino Mwari atisvitsa nekutiudza mairi. Amen. Saka mufaro wedu kuti tikwanise kushumira, tikwanise kurumidza kunamata Mwari. Mwari vatipa mukana wakadai. Amen. I think takataura kune vanga vari pano patakapfuura gore rapera tichipinda mugore rino kuti Mwari vatiitira nyasha, Mwari vatichengeta. Amen. Saka tinoziva gore rino mazuva ndiwayo, maawa anongova mumwe chete pazuva, maminitsi ndiwawo pazuva, zuva rinongobuda richivira sezvaraingoita gore rakapera. Asi pane zvinounzwa nokupfuudzwa nomupenyu hwedu zvinotipa kuti pave nokungo kana kuvandudzika, kuti zvinova chinhu chinocheka, chinotaridza, chinotipeputsa kuti kana kuti ngatitewo zvakati, kana kuti ngatiitei, ngatione kuti taita ichi kana kuti ichi kana ichi. Zvinoitika mugore, tikange takavararirwa hedu October, November, December, tikasvika muna January utomboti kuti gore rakapera takaitei, chii chataifanira kuita, hatina kuchiita. Izvo zvinokonzereswa nokuti tangoona tapiwa mukana iwoyo kuti pane gore rapfuura, saka tapinda mune rimwe. Saka kungopinda mune rimwe kunombotipatitsawo kuti pati tatopinda mune rimwe goreka, atoo makore 10 ka, atoo makore 5 ka kana ndiri pabasa. Saka ndamuitei. Saka ndokwanisa kuzvipa kuti gore rino harifanira kupera tisina kuita chakati. Andinoona kwete kuti zvakasiyana nezuro, zvakangofanana, asi Mwari vakatipa zvakadaro kuti tikwanise kuwana chinhu chinongotipa a quick start, chinongotipeputsa kuti tione kuti taitei. Amen. Saka zvinokwanisa kuva zvakadaro kuti gore rapera iri rakanyatsoti pereiwa tisina kumbonyatsira serious nekuverenga Bhaibheri. Mangana anokukurira nini kuti zvakadaro zvinogona kuitika. Zvifa zvangoitika kuti maoko edu atasimudzaya atoita kuti zvizvo zvindakatoita gore rakapera handina kutomboverenga Bhaibheri. Saka zvakadii titange gore iri nekuverenga Bhaibheri. Ndaimboone Bhaibheri rangu rinokwanisa kundiratidza kuti musi wa1 January ndoverenga machapter aya,
kana kuti kuseni, kana pane ndaona nguva maybe kuseni kana ndaona nguva masikati ndikaverenga machapter aya kuOld Testament neaya kuNew Testament every day kusvika musi wa31 December ndiye ndaverenga bhaibheri rese kubva kuna Genesis kusvika kwarinoperera kuna Leviticus. Hati kunoona hani ndizvo zvakamafimira tobva Genesis to Leviticus handisi I was saved. Okay, hati munoona saka tika but izvo zvinokwanisika maybe tasamuti tasvika pane gore iri. And one time tine muhama yakambotishanyira brother Hubert D'Souza weku India vaya muchikuyeuka vakatiparitsira pamusoro pehove dzakabatwa naPeter dziya vakazoti saka dzadziri zviya 52 tikanzi tiverenge machapter 52 zviya ngatisvipe kuti pahove imwe chete chapter aipapo takatoita tikatoverenga 52 chapter kutamba takatoverenga. Saka zvakadii tikadaro kuti tingoti nhasi date ndi 4 zviyani saka tatopedza 4 days vamwe tisina kutombobata handitika tikutofamba saka mazuva ari kutoenda. Saka tikadaro so kuti tingoti tokavhira mazuva aya atapedza tichiverenga futi zuva rimwe nerimwe chizvipa kana kuti tikanoita maths kumba kuti bhaibheri rinogone machapter mangani toadivhaida toona kuti pazuva ndingaverenga machapter mangani something like that toona kuti taverenga vandii. Hapana zvinotadzika kuti zviitike. Munomuzviziva here kuti imi makore apfuurawa munhu waingoswera hako so kutofunga kuti hauna time zvinhu zvakatokupresa so uchitoma time inonetsa time itopera ka time ndatoshaya time ita zvakati ndashaya time yakati tobva tazongonzi muWhatsApp tapfekerwa muWhatsApp asi haishayika kakuti nguva pane anopedza zuva asina kutarisa WhatsApp yake ani mazvona but time iyo takatisinayo sinavanga zvinhu zvakawo time hapana asi paiswa chinhu ichocho tikutogona kuti chisevhisa ani munoona munhu akagadzira WhatsApp ndiye munhu akagadzira business manje kuti ngastoma every day hapana anoshota chera ane Android adi ndizvo zvinotozomboti netsei kana mabhanduru angoti netsei asi emameseji tinombozama ungoizoka $1.60 kake toita mameseji. Saka zvinogoneka kuti tiite zvinhu tikazvipa chinhu chacho kuti zviite raika. Saka ngatimbozviita ino muti wakadaro zvinokwanisa kuti zvitizivise kuti shoko raMwari rinoti kudii tichiverenga shoko raMwari chiverenga shoko raMwari pane zvazvinoita. Amen. Semashoko ataverenga zvanzi iwe nyika zvakadzokorwa katatu iwe nyika inzwa shoko raJehovha. Amen. Pane zvazvinoita kana tikanzwa shoko raMwari nekuti ikurudziro iri pano yekuti nyika yose ngainzwe shoko raJehovha. And then kuna Mika taverengazve zvinokwanisa kunge sezana achingotaura zviya kuti izvo zvinhasi kuda mumwe ndopaatanga kuziva kuti mubhaibheri mune bhuku rakanzi Mika. Handiti ndizvo vangada vanopupurana nemuti tongwasa kwachokwadi chizvo hapana naika kwanza kutesi takaverenga bhuku yaMika. Right. Saka zvinoitika izvozvo kuti shoko raMwari rinotikurudzira kuti Mika unotaura zvekare achiti mose inzwai uye Mwari ngaave a witness. Kana Mwari akuwitnessa
munobona munyika muno I think pasi rino rese kana munhu apa uchapupu kana kuti umbowo panyaya iri mudare unopinda undomira panonzi pa witness box. Haangotaura ari pese pese, anotaura ari mubhokisi raanotanga apika kuti chaachataura aripo chinofanira kuva chokwadi uye chokwadi choga. Kureva kuti wamira ari pasi pemhiko yekutaura chokwadi chaanoziva pamusoro penyaya iri kutongwa. Saka Mwarivo naye unonzi ngaave chapupu. But shoko raMwari rinoti Mwari iye paanopa uchapupu haangopa ari pane chero nzvimbo. Ngadzoke pana Mika muone kuti Mika unoti kudii pavhesi ya 2. Inzwai imi marudzi avanhu, imi mose, teerera iwe nyika nezvose zvirimo. Ishe Jehovha ngaakupupurirei, iye Ishe ari mutemberi yake tsvene. Amen. Kana Mwari ava kupupurira, haapupure ari pane imwe nzvimbo, asi ari mutemberi yake tsvene. As I said, kana wamira muwitness box, wamira uchipika kuti uchataura chiri chokwadi. Anditi saka pane chinoiswa pauri kuti zvawakutaura pano yeuka kuti hausi kutaura padining table yako, yeuka kuti hausi kutaura uri uchitamba bhora, yeuka kuti hausi kutaura uchiita jei neshamwari yako. Pawamira apa wamira munzvimbo yekutaura chokwadi, chekuti kana ukatadza kutaura chokwadi zvichakafanira une mhosva. Saka Mwari kana akupupurira, akutarisana neupenyu hwedu, ava a witness, anomira panzvimbo inotaridza kuti zvaakubva apa zvinorevei. Kana Mwari anokwanisa kungotaura ari chero paari, kana achizviisa iye panharaunda yaanoti achiti kana ndaakupa chapupu changu ndinenge ndiri mutemberi tsvene, muugaro hwake, musimba reutsvene hwake. Mwari opupurira iwewe zvichibva zviri utsvene hwake, kuti iwewe wakarurama, iwewe wafamba zvakanaka pazuva ranhasi. Mwari achikupupurira. Amen. Ndochikonzero mubhaibheri kana munhu akawanikwa aine mhosva, achinzi ane mhosva, kwai munhu anopa chapupu chekuti munhu zveshuwa akaita zvakaipa kuti akaponda munhu. Munoziva kana muOld Testament kana munhu akaita chakaipa kana kuti akaponda munhu ainzi ngaatakwe namako, kana kuti akasachengeta Sabata ngaatakwe namako. Saka paidiwa kwete kuti vanhu vese vatange kungotaka, paidiwa chapupu chachinopupurira kuti zvechokwadi munhu uyu akaita chakaipa. Ndo paibva simba rekuchapupu ipapo. Kana ukanzi enda unopupurira nyaya, unotanga waverenga, unotanga wazvifunga katatu kuti ndonozvipupurira, kuti kana ndikangonopupurira kuti ndo nyaya yakaitika nomunhu uyu ndichanziwo tanga kukanda dombo. Andi munobona ndochikonzero cheJesu akataura kudaro pamusoro pemudzimai uya, akati asina kumbotadza pano ngaakandi dombo rekutanga. Zvipupure kuti zveshuwa mukadzi uyu mutadzi. Saka munhu manje haagoni zvino kuchitanga, haachakwanisa kukanda dombo riya nekuti ari kuona kuti kana neniwo ndakatadza. Andi munobona. Saka pano Mwari voti kana ndaakupupura pamusoro pako, ndiri kupupura ndiri mutemberi yangu tsvene. I think tikadzoka zvekare kuna Mapisarema chapter 11 I think. Verse 4.
Psalm chapter 11, verse 4. Jehovha uri mutemberi yake tsvene, iye Jehovha chigaro chake choushe chiri kudenga. Meso ake anotarira, mafungiro ameso ake anoidza vana vavanhu. Amen. Anti mnokona. Mwari unoraramira mutemberi yake. Unogara mutemberi yake tsvene. Uye chigaro chake chiri kumusoro kudenga. Iye ndiye unopupurira. Iye ndiye unotaura. Iye ndiye unoreva shoko rake. Amen. Zvichibva musimba reutsvene hwake. Zvichibva musimba rezviri iye pamusoro pechaanoshuvira kana shoko rake rataurwa. Ati munobona. Hatisi kungoda kunzwa inzwi raMwari. Kana achitaura, unotaura ari panzvimbo yakafanira inoita kuti kana akataura zviri iye zvinofana kuti shoko rake ritore nhodzera ye paari. Solomoni achibata ushe, kana ari patafura rake rokudya, waiva navanhu vaigara navo achidya vachiita ndurukuro vari ipapo. Kana pakamuka nyaya inoda kutaurwa, Solomoni wacho ndiyeyo mambo mumwe cheteyo. Azvinoti kana ari mudining anenge ashiri mambo, kana ari mubedroom anenge ashiri mambo, pese paari Solomoni ndimambo. Asi kana akutonga nyaya, aienda kunogara pachigaro chake choushe. Kana akutaura achirayira machinda ake, ahataure nawo vari padining table. Pane chigaro chaanogara chekuti kana ataura zvichibva ipapo, muziva kuti harisi je, muziva kuti haasi kungotaurawo hake, but ari kutaura zviri murayiro wakananga. Saka Mwari unotaura ari mutemberi yake, kureva kuti chinobuda maari riri shoko rake racho. Kana raakubuda, harisi kungobuda pasati pari pane chekuita neuyo ucharinzwa. Anti munozviona. Saka kana wakunzwa shoko raMwari rataurwa zvichibva pachigaro chake choutsvene, rine femero nerunziro yeutsvene ihwohwo. Ari kutaura ari pachigaro chake kudenga. Zvine femero inobva pachigaro ichocho kuti chinomborevei, chinotaurei. Ishe vatibatsire. Now, saka Mwari unotaura. Pane chikonzero chinodirwa kuti Mwari vataure shoko ravo. Pane chinoitika kana Mwari vataura shoko ravo. Pane chinobatika muupenyu hwedu kana Mwari vataura shoko ravo. Saka zvichinzi iwe nyika inzwa shoko raJehovha. Imi vanhu vagere panyika inzwai, uye Mwari unokupupurirai ari pachigaro chake choumambo kudenga, uye ari mutemberi yake tsvene. Chii chinoitika kana Mwari vakataura? Amos chapter 3. Amos 3. Ngatiravei. Verse 6 kusvika pavhesi 8. Profita Amos chapter 3, verse 6. Ko hwamanda ingaridzwa muguta vanhu vakasatya here? Ko guta ringawirwa nezvakaipa Jehovha asina kuzviita here? Zvirokwazvo Ishe Jehovha angaite chinhu
asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake. Shumba yavomba, ndiani ungarega kutya? Ishe Jehovha wakataura, ndiani ungarega kuprofita? Amen. Now, kana Mwari vakataura, pane zvazvinounza kune anonzwa shoko raMwari. Nemhaka yokuti kana Mwari vataura, vanotaura vari pachigaro chavo chokutonga. Andi munoona? Saka shoko ravo rouya kwandiri richibva pasimba rokutonga kwavo. It's like muupenyu hwedu hwatinorarama. Pane shoko rinokwanisa kutaurwa nemunhu une simba, but anokwanisa kutaura mujee, anokwanisa kutaura achingofara hake, but munhu mumwe chete iyeyo okwanisa kumira zvekare achitaura pane chimwe chinzvimbo chinopangidza kuti chava chii chaakutaurwa. Andi munoona? Even mungava muarmy, general haangatadzi kuita majoke ake nemashoja ake pane imwe nguva. Anokwanisa kutaura navo achiita hake mufaro navo, but pane paanomira opa command yokuti auti chef here nokuti ataura ari muchimiro chokuti musimba rake. Saka Mwari kana achitaura, ari kutaura zvichibva pasimba recha ari kuda kuti chive chinozounza zvachinounza mune iye anzwa. Ishe vatibatsire. Saka ndiMwari vanotaura vari panzvimbo yavo. Amen. Tikashanzwa Mwari nenzira yafanira kuti tinzwe nayo, nokuti tinokwanisa kushandura kutaura kwaMwari tokuita hedu zvatiri kuda panguva iyoyo kuti kureve. Anti munozviona? Ndo chikonzero pane dzimwe nguva shoko raMwari rinogona kuparidzwa rikatonangana nekuteverana nemunhu kubva achibva kumba kudakara asvika kutsime, richishongoparidzwa general kuti zvakadai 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 zvakadai. Munhu anonzwa ipapo obuda oenda kumba achitoshoora kuti ivo ndo vatsvene here, ivo zvino ndo zvakazodii, vazodai, so otoenda hake. Asi panokwanisa kumira munhu nesimba, maybe rediscernment, woti brother simukai, imi makaita zvokuti nezvokuti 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 nezvokuti, toreva nemai. Izvo zvinovhundutsa kudarika kuti shoko rangoparidzwa. Andi munoona? Ndo chikonzero kana munhu akarwara, shoko raMwari rakati ndiani anorwara, kadani vakuru vekereke ngavamudzodze mafuta ngavamunyengeterere. Handi shoko raMwari iro. Izvozvo zvikataurwa hakuna unouya. Ngatiunze munhu pano une discernment. Munorwara nemusoro imi, imi munorwara nechakati. Izvo ndo zvinotopa munhu kutenda kuti Yeshua atotaura zvishua zvandino zviri chaizvo. Handi munoona? Unozvitenda izvozvo kudarika kutenda kwaanoita shoko raMwari rikaparidzwa tikataura pamusoro penyaya yake. Handi munoona? Saka zviri maringe kuti kana uchizvinzwa, uri kuzvinzwa uchiti zvinobvepi. Can you see? Nekuti kana ndikataura pamusoro pekuti muri kufamba zvakaipa, muri kufamba vasikana, muri kuita zvisiri izvo, vasikana vanokwanisa kutondivenga kuti anotaura, anoda kutaurisa, ada kuona maningi, adaita tauraita. Asi pakauya mumwe unoti achiti zvanzi naJehovha mune vakomana turi kuchikoro, unowira pasi akachema.
Can you see? Why? Nokuti agamuchira shoko iroro neauthority yekuti ariziva kuti rabva kuna Mwari. But izvaparidzwa izvi, ndiye mudhara aringoparidza, ndiye mukomana aringoparidza. Andi munoona? Ende ndochikonzero Lot akaenda kune vaya vaida kuwana vana vake, akati vakomana, nyaya iri pano ndeyekuti kumba kwangu kwauya vatumwa vandiudza kuti guta rino riri kutsva. Zvanzi vakwasha veke vakati chii? Ari kuita hake majoksi. Saka vakatora shoko rakanga ichitaurwa rabva mumuromo maJehovha, izvozvo zviya yaiva thus says the Lord, guta rino riri kutsva. But nokuti Lot angouya achati varume, dai tatagadzira kuti tibude muguta muno muri kutsva, tikanzi kuita joksi. Vakasara vakatsva imo maditi. Saka zviri maringe kuti tinotora sei shoko raMwari kana richinge rataurwa kwatiri. Sekera Bhaibheri rati iwe nyika inzwa shoko raJehovha. Iwe imi vanhu vagere panyika inzwai Mwari ari kutaura ari mutemberi yake tsvene. Amen. Then zvonzi kana Mwari akataura, zvanzi kana shumba ikaomba ndiani ungarega kutya? Kana hwamanda ikarira ndiani ungarega kutizha? Kana Jehovha vakataura ndiani ungarega kuprofita? Nekuda kwekuti shoko raMwari rakananga zvekuti kana Mwari vakataura, iwewo une simba rekutoprofita. Kana Mwari vakataura kuti mangwana zuva richaswera rakabaka, hakuna mvura ichanaya mangwana, unokwanisa kuti ndinoprofita pano kuti mangwana hakuna mvura ichanaya, nekuti ndi Mwari vataura. Zvinokupa simba rekuti uprofite. Rugwaro rwoti vaprofita vekare, shoko raJehovha rakauya kune vanhu vekare. Anditi? Nokuti hakuna uprofita unokwanisa kududzwa nomunhu, nekuti vakataura havana kutaura nekuda kwavo, asi kuti vakashundaidzwa nomweya mutsvene kuti vataure. Saka wese akaprofita nekuti akange anzwa Mwari vataura. Mwari vaitaura nehope, Mwari vaitaura nevision, Mwari vaitaura neaudible voice, nekunzwa inzwi ravo richitaura. Isaiah onyora. Can you see? Ona chiratidzo onyora. Andi munoona? Saka kana Mwari vataura, ndava nesimba rekuti ndinogona kuprofita. Andibona simba reshoko raMwari kana rataurwa. Ndinokwanisa kutaura kuti ninge ari kufa mangwana, but harwariwani, hapana problem yenayo. But Mwari kana anditaurira, kana Mwari azvitaura, ndine maruramiro yekuti this is a prophecy yekuti mangwana ninge ari kufa. Can you see? Kana Mwari vataura, ndine simba rekuprofita, kutaura kuti mangwana uchapinda basa, mangwana nhamo yako ichapera, mangwana dambudziko richapera, nekuti zvabva kuna Mwari. Saka shoko raMwari kana raunzwa kumunhu rine simba maari rekutaura zvichaitika. Amen. Ndochikonzero rugwaro runoti kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Kutenda chinombova chii? Muprofita ndachini ndiko kudhonza kana kuti ndiyo pfungwa yechitanhatu. Zvanzi kutenda haisi fungidziro, kutenda haisi ngori tariro, kutenda hakusingoti zvinogona kuitika. Handiti? Kana ndikarwara ndikanamatirwa, ndinokwanisa kuva nehope netariro yekuti ndinogona kupora. Ndikanamatirwa ndinokwanisa kuva nekugutyana kwokuti hosha inogona kuenda. Asi izvozvo hakusi kutenda. Kutenda muprofita anoti watozviona kuti zvatoitika. Can you see? Sekereshe vakati kana mukati kumuturi kugomo ibvapa ukandirwe mugungwa musina kunyunyuta mwoyo menyu muine kutenda zvinoitika. Nekuti kutenda chiratidzo. Can you see? Haisi hope, asi chiratidzo chehope yatinayo. Kureva kuti unokwanisa kuva nehope but usina chiratidzo chehope yacho. Can you see? Unokwanisa kuva nehope
asi usina rusimbiso rwacho. But kutenda inyaya yatopera, watoziva kuti Mwari wazviita, wazvigamuchira. Saka zvinobvepi izvozvo? Zvinobva pakunzwa Mwari vataura. Saka zvanzi inzwai kana Mwari vakataura. Ishe vatibatsire. Now, zviri maringe nekuti iwe uri kuzvigamuchira seshoko rabvepi, uri kuzvigamuchira sesimba rani. Ishe vatibatsire. Ndochikonzero Ishe Jesu vanoti anogamuchira munhu wakarurama muzita remunhu wakarurama achapiwa chipo chomunhu wakarurama. Can you see? Nokuti kana munhu akarurama, kana vatete vako vakarurama, iwe ukabvuma shoko ravari kukuudza kuti mwana wanzvadzi yangu usatamba nomutoo wakadai, iwe wozvitora uchiti tete vangu vataura, unowana chipo ichocho chamashoko avataura chekuti uchachengeteka pakufamba zvakaipa. Can you see? Unogamuchira muprofita muzita romuprofita uchapiwa chipo chomuprofita. Profita anoitei? Anotaura zvanzi naJehovha. Saka iwewe uchazvigamuchira kuti muprofita wataura. Saka kana muprofita ataura ndiMwari wataura naye, ndikazvigamuchira, Mwari okuremekedza iwe kuti wagamuchira shoko rake rauya nemuprofita, wopiwa chipo chomuprofita. Chipo ichocho chii? Chekuti zvataurwa zvinoitika. You get the point? Amen. Saka maringe kuti wanzwa sei zvarehwa neshoko raMwari, zvinounzei kwauri? Nokuti Ishe Jesu akataura nenzira imwe cheteyo. Amen. Vamwe vakati ndiBherizebhabhu, vamwe vakati muprofita. Akataura inzwi rimwe chetero, vamwe vakati shoko iri kukutu ndiani ungaritenga, vamwe vakati tingaendepi, ndiwo mashoko eupenyu. Maringe nekuti wanzwa sei. Amen. Waremekedza sei shoko rawanzwa. Amen. Ama ndo panobva remekedzo yaMwari pamusoro peshoko rake. Amen. Ndochikonzero pane imwe nzvimbo zvonzi teererai vatungamiriri venyu. Vakamboitei? chii chavanacho? Maybe pamastandards ekurarama uri nani kudarika ivo, pakuchicha uri nani kudarika ivo, pasimba uri nani kudarika ivo. But sei Mwari uchiti teerera? Pane chinochanelewa nenzira iyoyo. Kucha baba vako na mai vako vambonyanyoita sei? Handi munovona? After all, ini kunyangweka foni chaye kandinetsa ndenda kunatapiwa kuti ko wonaka zviri papo. Unoziva kwazvo kudarika ini. Handi munovona? Iko zvinanga achinyora form 4 handisina kungosvika ini. I'm far behind kwaari. But ndinomborevei paupenyu kwaari. Can you see? Saka kana Mwari vakataura, uye vanotaura rini? Vanotaura vari kupi? Vanotaura sei? Kuti zvoda kuti zviitike. Saka inzwa iwe nyika nemi vanhu, nokuti kana Mwari vakataura wapiwa simba rose rekudeclare chero chataurwa naMwari. Wane simba unokwanisa kuchitaura nokuti ndiMwari vataura. Amen. Ishe mudenga vatibatsire. Saka patarava panoti kana shumba ikaomba hapana unorega kutya. Amen. Ama pane zvakaitwa shumba. Munoziva chidembo, mukachimanikidzira chikanopinda mumwena, chikachema chiri mumwenemo, chidembo chinodzvova fanika shumba chaipo chiri mumwenemo. Pati chidembo
Can you see? Asi kana iri shumba yaomba, there is something chiriseri kwa kuomba iko. Kune simba ririko. Nokuti shumba haizi chidembo. Shumba ine simba. Saka kuomba kwayo kuno kuyeudzira kuti ndiani wataura. Chii chaita kuti ataure? Unotaura achirevei? Zvanzi hapana anorega kutya. Nekuti haimboomba nhando. Inoomba ichideclare authority. Inoomba ichitaura kuti ndiri pano. Inoomba ichizivisa kuvapo kwayo. Saka hauende panze uchita nhasi kuri kupisa ndoda hangu kuvata panze. Iyo shumba yaomba. Yakuzivisa kuti ndiri munharaunda. Yakuzivisa kuti ndiri pano. Saka mafambiro ako, maitiro ako anokonzereswa nesimba rekuomba uku. Saka inzwai kana Mwari vakataura. Ishe vatibatsire. Amen. Now, saka ndiani angarega kutya kana Mwari vataura? Ndiani ungakona kuprofita kana Mwari vachinge vataura? Tiende kuna Mapisarema 111 111. Mapisarema 111. Ngatirave vhesi ya 10 moga. Yes, 10. Kutya Jehovha ndiko kutanga kwouchenjeri. Vose vanozviita vanomurangariro wakanaka. Kurumbidzwa kwake kunogara nokusingaperi. Amen. Taverenga vhesi kupesera ndizvo. Ngatirave zvika. Kutya Jehovha ndiko kutanga kwouchenjeri. Vose vanozviita vanomurangariro wakanaka. Kurumbidzwa kwake kunogara nokusingaperi. Amen. Now, kutya Jehovha ndiko kuvamba kwekuziva. Kana tifunga kuti tinoziva, zvisiri chibereko chekutya Jehovha. Kuziva ikoko ndekwenhando. Hakuna kwakunounza paupenyu huri kururama kukunamatwa kwaMwari. Tinokuisana. Ama Mwari uchitandira kwaari, shoko rake rinofana kuva wholesome kwatiri. Rinofana kuva zvese kuupenyu nokurarama kwedu. Pane zvese zvatingawana nokupfuura nomukati mazvo ama. Kana tikazviwana kana tikava nazvo zvisingabvi pasimba reshoko raMwari kwatiri, ama hazvireve chinhu. Tinokuisana. Zvandiri kuita, zvandinoda kuumba paupenyu hwangu, nzira yandinoda kuti nditore, wandinoda kuroora naada kundiroora, zviri sei maringe neshoko raMwari? Kana zvisina tsigiro nehwaro hwazvo pashoko raMwari, you go ahead, unonozviona mberi. Anti munozviona? Nokuti kutya Jehovha ndiko kuvamba kwekuziva. Hauzive iwe kana usati wapinda pakutya Mwari. Hausati wakuziva. Hausati wane njere. I don't care ungaite zvinhu zvikuru zvingakwira zvikasvika kudenga. I don't care ungavaka. I don't care ungaumba. I don't care ungaita zvaungaita. Kana hama zvisati zvakubva pazivo nokuchenjeri unotorwa panheyo dzekuti mauri mune kutya Mwari, hapana chati chaitwa. Uye kutya hakusi kutya kudakara kwabva pakutaura kwaMwari. Can you see? Kutya Jehovha ndiwo mavambo ezivo. Unepenge watya nekuda kwei? Kwai kana Mwari akataura ndiani ungarega kutya? Can you see? Saka kutaura kwaMwari pane chakunounza kuupenyu hwako. Ama kutya kunokuita kuti ucheke nzira yako. Handi ndizvo? Tikauti kwira pamusoro apa,
uchitya kudonha haungovhara maziso kuti unotanga kufamba wakavhara maziso uri pamusoro apa. Ukanga uri pamusoro apa haufamba uchimanya wakamira kudai unoita zvimwe zvokutofamba uchikambaira. Handiti nokuti mauri mune kutya, uri kutya kuti pane chingaitika kwauri. Saka kutya Mwari hama kunodzora tsoka dzako kwadzinoda kungomhanyira. Kutya Mwari kunodzora matarisiro ako. Kutya Mwari kunovandudza zviri upenyu hwako. Zvokupa zvino kuziva kwechokwadi kwokuti apa hapafambwi napa. Izvi hazvidyiwe izvi. Izvi hazvibatwe izvi. Nemhaka yei? Nemhaka yokuti wagamuchira shoko raMwari. Ravunza kutya mauri. Kwokupa kuchengeta mirayiro yaJehovha. Zvoisa mauri ene understanding. Kwai vanochengeta mirayiro yake vane kunzwisisa kwavanopuwa. Pane kuziva. Amen. Hatifaniri kungoziva. Handiti. But tinofanira kuziva. Topiwa kuwisisa chinhu chacho chatati tinoziva. Handi munoona? Ndizvo zvinoita muupenyu. Ishe vatibatsire. Vese maticha vese vakaita metsi. But pane panozopfuudzwa nomumwe ticha kuti angova ticha wemetsi. Madhokota ese akaita general medicine. Vese vakadzidza kuti soro munhu rakaita sei. Vese vakadzidza kuti urozvi hwemunhu hwakaita sei. Vese vakadzidza kuti matumbu emunhu akaita sei. Vese vakadzidza kuti mwana mucheche akaita sei. Vese vanoziva generally. Asi panozoitwa manje mipata yekuti uyu ndo maziso. Just imagine. Uchaenda kuchikoro 15 years dzekudzidza pamusoro peziso. Ariwisise. Sei lichiona. Sei lichiita izvi. Sei lichidai. Ndiye akunzi specialist manje. Mumwe unodzidza pamusoro pemwana mucheche. Mwana chii chinomuita? Zvinofamba sei? Kana akachema chidai, chii chinenge chaitika? Kana akavatisa kudai, chii chinenge chaitika? Uita specialist ukanobvunza mumwe chiremba unochikonzwa chiremba achikurifeya kune mumwe chiremba. Kuti chienda kuna chiremba wemabhonzo. But wese akadzidza zvemabhonzo. Takadzidza ini mabhonzo tichiita sainzi dzedu dzemakore iwayo. Kuti rimwe bhonzo rinonzi fibia, rimwe bhonzo rinonzi shin, ameno zvinenge zvinda chakadaro. Takadzidza pamusoro pemabhonzo emusoro. Ndaiziva mabhonzo kuti bhonzo remusoro, handimuzoti musoro hausi bhonzo wani. Ndaiziva kuti amatemples aya. Ndaiziva kuti brain medulla oblongata. Uku kune pituitary gland. Ndinoziva izvozvo. But unofunga kuti zvinorapa munhu izvo. Can you see? Hakusi kungoziva kuti musoro mune medulla oblongata. Hakusi kungoziva kuti pati yemusoro iyi pane memory ndepapi. Izvozvo ndozviziva kana neniwo. Asi chiremba unodzika nazvo. Can you see? Saka hatingoziva Mwari tinoenda kuchechi. Hatinoti message. Chinombochienda message yacho. Chinomborevei. Handi munoona? Tochikonza chongotorwa nenyika. Nokuti matiri munongoziva kuti tiri message. Uchifimbwa nechikomana chiri kuita foja, tinopinda entire message. Entire message. Inomborevei entire message. Handi munoona? Chataura nerimwe zuva pamusoro pezvatinoitira zvatinoti takatenda. Pamusoro pezvatinoitira zita remhuri yedu. Kana wozvopupurira munhu kuti haiwa kati entire message zvakasiyana hatisi vemasangano izvo. Hamusi vemasangano muri yechi tiri entire message. Entire message. Ndine vasikana 5 vome entire message. I deflowered 4 of them. Munofunga kuti muri message. Chii chamuri? Haimuna zvamunounza kuzita reshoko raMwari.
Yes, Lord. There must be that understanding. Yekuziva kuti Mwari ndiani. Hazviuye patiri kudakara matiri mava nekutya Jehovah. That's where we begin. Topiwa kuzvisisa zvinhu zvatinoti tinotenda. Inzwa shoko raJehovha iwe nyika. Amen. Kana tarinzwa rinounza kutya matiri. Kana tatya zvounza matiri. Kuvamba kwezivo now. Wisdom now yotanga kuvapo. Kana wisdom yavapo, then we can understand. Haunga wisise usina uchenjeri. You are now a specialist now. Hausimu na arungo ziva watu kuna Mwari. Ndochi konzoro Jesu apedza kuudza vanhu vese pamusoro pezvinhu aizotora vane 12 oenda nawo padivi ovadza zviri udzamu. Can you see? Apedza kuudza zviri udzamu obvisa futi 3 kubva pane ivavo okwira nawo mugombo. Vakunonzwa inzwi richibva mukubwinya richiti mwanakomana wangu. Amen. But vakasimbozvinzwa Jesu achitaura vari pasapo vari vese navanhu vese kuti ndiri mwanakomana waMwari. Vari 12 achigara navo pasi achivaudza kuti iye waimbovani. But pamugomo umo hamuchada vana Judhasu, hamuchada vamwe vese ava, makuda those 3 kuti vachinzwa zviri udzamu hwezviri Mwari zviri Ishe kwavari. Anti munoona Ishe vatibatsire. Nyika ngainzwe shoko raJehovha. Pane zvinoita hama kana Mwari vakatipa shoko ravo. Kana Mwari vakatizivisa kuti ivo vanombovei kwatiri. Amen. Inzwai shoko raJehovha. Saka kunzwa kana kuti kutya Jehovha kunotangidza matiri zivo. Amen. Zivo inozopei kwatiri. Tikaenda kuna Zvirevo chapter 1. Ngatirave verse 7. Zvirevo chapter 1 verse 7. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Mapenzi anoshora uchenjeri nokurayirwa. Amen. Kutya Mwari zvanzi ndiko kuvamba kwezivo. Is that right? Yeah. But mapenzi vanhu vasingadi kugamuchira zivo yaMwari. Chii chinounza upenzi? Ishe Jesu achitaura navadzidzi vamai vachienda Emmaus, vakatanga kutaura nyaya yezvakange zvaitika munharaunda dzavo panguva iyoyo. Vakabvunza She vakati, iwe uri mueni here? Nekuti nyaya yakanga yaitika ayaitadza kuzikamwa, mapepa ese akanga abudisa nyaya iyo. Hakuna akanga asingazivi zvaitika muJerusarema. Saka vakamubvunza vakati, iwe uri mueni here kuti usaziva nyaya iyi? Nokuti haisi nyaya ingatadza kuzikamwa nemunhu atombodarika nomuJerusarema, kungodarika nomuchete. Isu tiri kufamba tichibva Jerusarema tese tiri kuenda Emausu, iwe uri kufamba nesu, hausi kuziva sei zvaitika muJerusarema. Vakamuti, uri mueni here? Ishe akavapindura achiti chii? Akati, zveiko zvamuri kutaura? Zvikanzi zvaJesu ka murume wakanga akazonzwa naMwari wataifunga achadzosera usiku waIsraeri, zvino vakuru vedu vakamutora vakamuuraya. Ishe akavati chii? Akati, mapenzi. Can you see? Zvinhu zvaitika kwavari, ivo vatomubvunza kuti uri mueni here? Hausi kuziva zvinhu zvakaitika izvi. But here was modern events made clear by prophecy. Zvinhu zvese zvakaitika apa zvakarehwa navaprofita. But these guys vakanga vasiri vanhu vasina zivo pamusoro peshoko ravaprofita.
nokuti havana zivo havangakwanise kuva newisdom neuchenjeri hwekududzira zvavari kuona zvichiitika. Handi munozviona? That's why vanhu vemessage vari kutorwa nezvinhu zvenyika, they don't even have the wisdom yekuziva kuti nyika inotangira papi ichiperera papi. Isu savatendi tofanira kurarama sei mukati menyika yaora iyi. Tinoodzwa nezvinhu zviri kuodza nyika ichiodzerwa kuti itongwe. Isu tofunga kuti ndo the modern way yekurarama, ndo the modern hairstyle, ndo the modern dressing, ndo the modern this. Ama upenzi hunoita kuti usaziva zviri kududzirwa nezvakataurwa navaprofita, and then you fall for it. Jesu akati muri mapenzini, hamuna zivo, hamuna uchenjeri, hamuna nzwisiso. You can be fooled kuti muite zvinhu zvisiri izvo. You can be fooled kuti mutende zvisiri izvo. You can be fooled kuti mufambe nenzira isiri iyo nokuti muri mapenzi in the first place. Hamuna zivo, hamuna uchenjeri. Handi munoona? But tingachenjera sei kwai kutya Jehovha ndiwo mavambo ezivo, asi mapenzi havana zivo. They don't have the understanding. Handi munoona? Avasvika muchiri avazvioni fanika ndo simba ramangwana avo, havona ndo simba rekururama kwavo. Amen. Ishe vatibatsire. Dai Mwari vakatinzwira nyasha kuti Mwari vanotipa zviri shoko ravo. Amen. Mwari vanotipa mangwana edu tunapiwa nasi. Amen. Amen. Paulo chinotiudza ichiti vana vose vachaberekwa namai, musi wavanoberekwa mai vavo, vana ivavo vose vanenge vainavo muovari yavo. Hakuna mwana anozouya mashure, hakuna zai rinozogadzirwa 10 years down the line. Zvese zvakagara zvaumbwa zviripo, zvese zvakafanira paupenyu nokurarama. Hama zvinoteiwa mauri neshoko raMwari. Zvauchazova mangwana usafunga kuti ndozozvinatsa ndako iko. Zvounonzwa nhasi shoko raMwari richikurayira ndo zviri upenyu hwako hwamangwana. Ramba shoko irori, usazochema mangwana. Ramba rayiro yeshoko raMwari, usazodzoka uchiti Mwari hakuna. Ramba rayiro yeshoko raMwari, usazochema wapinda mugomba. Nokuti zivo inotemerwa mauri nenzira yeshoko raMwari. And then shoko iroro rozodevelopa mukufamba kwenguva, richiunza chakafanira panguva yakafanira. Can you see? Asiriri mauri nechekare. Ndochikondorese Jesu akati ndiri kukuudzai zvinhu izvi muchazozviziva. John chapter 2 I think verse 22. Enda rachiti pavaka zoona Jesu amuka vakanzwisisa zvaitaurwa mashoko ashe, vakanzwisisa magwaro. Kwetotanga asiko magwaro akanguva aripo vapiwa, but vanga vasikakwanise kunzwisisa magwaro iwalo. Kudakara mweya mutsvene wauya. Can you see? Saka mweya mutsvene hauna kuuya uzovapa chisati chiri chaiva mavari nechekare. Saka dyara shoko raMwari, gamuchira shoko raMwari, isa shoko raMwari muupenyu hwako, rinzwe shoko iri, richabata newe kana nguva yacho yakwana. Is that right? Hauzoripiwa mberi uko, unoripiwa nhasi. Shoka dzandakambira nadzo pano hama, musuwanda zvarwa dzasingagone kutsika pasi, musuwanda zvarwa dzasingagone kumira pandotsoka dzacho dzandamira nadzo nhasi. Can you see? Hadzina kuchinja. Tsoka idzi dzaramba dzichiwedzerwa simba, dzichiwedzerwa chimiro, dzichiwedzerwa icho, dzichiwedzerwa icho,
ndisiwedzerwa icho dakara nhasi ndokwanisa kusvetuka ndokwanisa kumhanya ndokwanisa kujamba ndokwanisa kuita zvese netsoka dzimwe chetedzo dzakange dzisingagone kuite chinhu. Pandakazvarwa ndakangopfumba ndatumaoko so handiti haana kuchinja nditoti tumauto ndikakapfumbata musi wa 31 October 1955 itotutu twakapfumbata kudaro. But chii chakazoitika? Pakavakwa dzimba, pakatemwa miti, pakachengwa makomba, pakaputswa matombo nemaoko acho iwayo. Haana kuchinja. Dai zvakanzi hatuna basa, hatugone kubata, ngatidimbure zvigunwe izvi. Nhasi ngadai sikagone kubata. Shoko raMwari uri kunzwa iri, good for you mangwana. Ringasavira chinhu kwauri nhasi, asi rine basa newe pamberi apo. Inzwa shoko raJehovha. Viga shoko raMwari mumwoyo mako. Chengeta shoko iri muhana yako. Rine chekuita newe pamberi apo. Amen. Nokuti Mwari kana achitaura, unotaura ari muutsvene hwake. Kana akuzokubvunza pamusoro peshoko iri, achakubvunza futi ari muutsvene ihwohwo. Kana richikupa maruramiro ekuti uchifamba uswedere nokurarama maari muutsvene hwake, zvaita zvakanaka. Amen. Saka zvirevo anoti kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo, but mapenzi anoramba uchenjeri nekurayirwa. Amen. Can you see? Inini my life is almost gone. Handina mazuva akawanda ndiri panyika pano. But ndikaudza mudiki kuti iwe ita izvi, I'm not doing that for my benefit. So we said, hapana chandozviitira izvi kuti ndingawana chinhu pazviri. Tikati mwana enda kuchikoro, ndiwe uchaita degree. There's no way yekuti ndichaita degree futi. Can you see? Ndikakuti fambawo zvakanaka, ndiwe ucharoorwa ukapinda mumamako. Ndiye ndisimomba macho futi. Handimunoona. Hapana chandichawana pane zvinhu zvichaitika 30 years to come. Do you think ndararama 30 years pana peni? I'll be fortunate ndikararama dzimwe 15. I'm gone. But unoudza munhu kuti iwe famba nenzira wakati soko, anogona fanga uri stupid, anogona fanga usikuziva zvokuita. Benzi rinoramba instruction, benzi rinoramba kurayirwa, benzi rinoramba kupiwa mangwana akanaka. Amen. Hanzi vanobhowa mbuya ivavo, vanobhowa tete ivavo, vanobhowa sekuru ivavo. Yes, nhasi vari kubhowa, but rimwe zuva uchazviona kuti vanga vasingabhowi, vanga vari bhowa. Verse 9. I'm in chapter 9, verse 10. Shirevo chapter 9, verse 10. Verse 10. Kuvamba kwouchenjeri ndiko kutya Jehovha, kuziva mutsvene ndidzo njere. Amen. Kutya Jehovha kunotipa kuti tive neuchenjeri. Now, uchenjeri hunodiwa kuti ukwanise kuwana zivo. Kana wawana zivo ya iye the Holy One, muchenewi, zvinokupa iwewe an understanding. Waakuziva kwete nekuti waudzwa. Hati munobona? Teacher akakuudza kuti 1 + 1 is 2.
wanzwa akuudza. But zvakuda now your own wisdom ne understanding of the concept yekuti 1 + 1 zvinombofamba sei kuti azoita 2. Ndo zvinokupasisa patest izvozvo. Haupasi patest nokuti chanyora pabhodi achikudza kuti metsi inofamba so, achikudza kuti latitude yakadai, hey, longitude yakadai, izvi zvakazodai so. Hazvo zvinokupasisa izvozvo. Chinokupasisa ndechekuti wagraspa, wazvibata, wava nenjere, wapiwa kuwisisa kuti zvinomborevei. That's how you can implement zvinhu zvakanaka muupenyu hwako. Hazvibve pakungotevedzera koga, zvinobva pakuwisisa kuti zvinomborevei. And then unokwanisa kumira against opposition. Zvakaipa zvikada kuuya, you have got the guts dzekumira kuti izvi hazviitwe izvi. Nokuda kwokuti wapiwa the knowledge, wava newisdom and understanding, kunzwisa kuti zvinomborevei. Amen. Kana shoko richiti inisa mudzimai ndinofanira kuva pasi pomurume, zvinomborevei kana chiti iwe murume ida mudzimai wako? Zvinombobatei kana zvinzi mwana remekedza vabereki vako? Zvinomborevei? Zvinovakei? Zvinoumbei matiri? Handivatya nokuti vanorova. Can you see? That is not understanding. Hausiye zvakaipa kuti ndozoonekwa. That means kana usingaoneke unoita zvaunoda. Kana mai vasipo unosara uchiita zvaunoda nokuti havasi kukuona. Kana baba asipo unoita zvaunenge uchida nokuti havapo. But kana varipo, very good munhu, kutsvaira, kusakura, kuita zvino nokuti varipo. That is not wisdom, that is not understanding. Hakusi kuziva zvokuti uri dunono remunhu. Unoitira nokuti uri kuonekwa. Hausi kuitira the purpose and concepts dzeupenyu kuti zvinomboendesa kupi zvandiri kuita izvi. Handi munoona. Saka kuteerera shoko raMwari nekunzwa kutaura kwaMwari hama zvinounza matiri zivo yekuti tinofanira kufamba sei nokurarama sei mukati menyika yatigere mukati mayo. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Ishe vakudenga vatibatsiri. Kana pasina izvozvo hama tinokoniwa. Hatigone kuzonoraramira zviri kuda kwaMwari zvakafanira nyasha dzatakadandikwa kwadziri. Mwari vakudenga vatibatsiri. Ngativerenge mabasa. Vakorose chapter 3 verse 10 kusvika pa11. Vakorose chapter 3 verse 10. Mukafuka munhu mutsva unovandudzwa pakuziva afanane nowakamusika, apo hapana muGiriki nomuJudha, kudzingiswa nokusadzingiswa, mutorwa nomusitiya, musungwa navakasununguka, asi Kristu ndiyo zvose uye uri muna vose. Thank you. Now, kuziva Mwari, or the true knowledge, zvanzi panapa, munhu mutsva uyu kwai anovandudzwa mukuziva Mwari. Amen. Mungatirenge King James, what does it say? Verse 10. And ye have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Amen. Munhu mutsva wafukwa unoumbwa maringe neimage kana kuti nechimiro neshepu nemaonekere nemamirire aiye wakamusika. Handi munoona. Let me just get this one. Ngatiende pa chapter 1. Vakorose ivavo.
verse 9. Kolose chapter 1 verse 9. Saka nesuo kubvira pazuva ratakanzwa hatirege kukunyengetererai nokukumbira kuti muzadziswe nokuziva kwazvo kuda kwake pakuchenjera nokunzwisisa kwose kwomweya, kuti mufambe sezvinofanira Ishe, muchimufadza pazvose, muchibereka zvibereko pamabasa ose akanaka, muchikura pakuziva Mwari kwazvo. Amen. Anti munobona imi makanga mafuka munhu mutsva uyu, chinomuvandudza, chinomupa kuti apfuurire mberi ruzivo. Amen. Anditi but tinowana kupi this knowledge? Ndatini knowledge haisi yekungoudzwa kuti kuchechi kwedu hamu message. Unopiwa the understanding, kuziva sei ndiri kuita zvandiri kuita, sei ndichitenda zvandinotenda, zvinovakei, zvinobatsirei, zvinonitungamirira kupi, zvinoitei muupenyu hwangu. Anti munobona zvokupa iwe nawo. Mukatarisa vanhu vari mumedical fraternity, vari mune zveutano, dambudziko ravanotaura nguva yese pamusoro kana epidemic kana dambudziko rikawira panyika nderekuti vanhu ngavadzidziswe, ngavaziviswe munharaunda dzeutano idzodzo. Anditi kuti zvinorevei AIDS, zvinorevei HIV, zvinorevei munharaunda dzeutano. Muudza vanhu kuti yaako mazuva ano COVID chinombova chii. Can you see? Ndoziva kuti kana munhu akuziva haazopfeka maski nokuti auna mapurisa. Maski inopfekerweiko? Mupurisa here? Kana inopfekerwa kuchengetedza, kana inocherwa kuchengetedza vamwe, inochengeterwa chii? Ani muri kuona? Without that knowledge hazvibatsire. Vanhu ngavaudzwe, ngavadzidziswe kuti sei vachifanira kubaiwa vaccine iyo iya. Impart knowledge pavanhu. Pati vanhu vanosvisidzirwa, vanhu vanotya ichi votya ichi, voitira zvinhu kungotya, havazivi kuti zvinorevei. Zvino kana munhu achitsuwa chinhu nokutya, nyika haina kungonyarara. Pane vamwe vanonza futi kutyisidzira kuti usazviita. Ukangobaiwa jekiseni unobva wafa, ukabaiwa jekiseni ucharwara, ukabaiwa jekiseni unobva wadai. Handiti? Because vanhu havasi kuudzwa chokwadi chacho. But isisu hatikuriswe mukunamata nefungidziro, nekutya gehena, nekutya madambudziko, nekutya zvinhu zvinozondiomera. Handiti zvo zvandinonamatira. Ndiri kuvandudzwa kuti ndifanane nowakandisika. Chimiro chake pane zvaanoita haazviite nokuti ari kutyira zvimwe zvinhu. Anozviita nokuti aona nhinga achizviita. Mwari haana kusika nyika nokuti akanga aona munhu aisika. Mwari haana kukusika iwe achiteedzera umwe munhu nokuti pane mumwe akanga asikawo munhu. Mwari wakakusika iwe mupfungwa yokuziva zvaari kuda. Saka tiri kupiwa chimiro chaMwari iyeyo, mafungiro ake, murangariro wake ndiwatiri kupuwa. Sekera Paul achiti ivai nomurangariro sowakanga uri muna Kristu. Saka pano zvaakunzi zvino kana munhu iyeyo akuvandudzwa pakuziva, hakuchina muJudha kana muGiriki. Anti munobona achitungamirirwa neethical background iri kuti ndiri murudzii, ndakazomira sei. Aiwa, hachitungamirirwa nokuti ndakasununguka kana kuti ndiri musungwa. Hachitungamirirwa nokuti ndiri mukadzi kana ndiri murume. Ndakutungamirwa nevandudzo yokuziva Mwari musimba rake.
nekuti kutya Jehovha kwandisvitsa ipapo. Sekera kuna Jeremiah zvakanzi nyika inzwa shoko raJehovha. Amen. Inzwa kutaura kwaMwari, inzwa kurayira kwaMwari. Ishe vatibatsire. Tinokuisana pane manzwiro atinonzwa nawo. Amen. Ishe vatibatsire. Mati mambonzwa zvinhu zvinopedza hope kuti uvate unotadza kuvata nekuti pane zviri kutaura. Handiti hope hadziuye nekuti pane nyaya iri kutaura. Ukaona uchitombotsimwera zvako so panenge paine rugare. Kenisa but ukanzwewo kuti mudzimai wako nevana vako 3 pane chaitika, bhazi rapinda mvura, but vanhu vanenge vari kubudiswamo, vamwe vapenyu, vamwe vakafa. Iwe kuti regai ndimbovata ndozonzwa munyuzi mangwani. Nokuti nhasi ndine hope. Dzinouya hope ipa. It depends kuti uri kunzwei. Handi munoona ndozvo zvinongoita kana kanzwa mari tichiparidzwa uri kunzwei. Ndiani ari kutaura? Ari kudzongorora futi zvake zviya zvemazuva ese. Handi munoona. Asi dai Mwari vakatibatsira, dai Mwari vakatinzwira nyasha, ngativei nomurangariso wakanga uri naKristu. Zvanzi hazvinotongopinda munzeve yomunhu kana mumwoyo wemunhu, zvakagadzirwa vanoda Mwari. Bhaibheri rofura mberi chiti asi isu tinomurangariro. Amen. WaKristu. Can you see? John oguma woti hapade munhu kuti akudzidzise imi, nekuti kuzodzwa kuri mamuri kunokudzidzisai. Hachadzidziswa nomunhu kuti dai wanga wadai, but chizoro chacho ndechipi? Chizoro chaMwari ari kutaura ari kupi? Ari muutsvene hwake, ari pachigaro chake. That anointing inobva pachigaro chaMwari choushe, inobva pautsvene hwaMwari, inobva mutemberi yaMwari, ikauya ikakuzodza, pane manzwiro unoita shoko rake. Amen. Sekera Abrahama akanzi akatenga zvikanzi kwaari ndikukururama. Ama pane manzwiro aakanzwa nawo, pane maonero aakaona nawo. Ndoti kunyange dai avapo akazvinzwa haikwanisa kuzvigraspa izvozvo. Zvanhu zvakakurisa kwaari. Amen. Asi tinoshuvira nyasha dzaMwari kuti dzibate noupenyu hwedu. Amen. Ndinoda muti ndikwire, ndinoda muti ndikwire,